ndekuti pandakatesta kekutanga kakandibuditsa 2 lines pandazozvitesta kechi2 semutauro wangati After how long? after I think pavatokwana mwedzi ndipanazozvitesta futi ndakatenga maplegment test 3 pandazvitesta kekutanga pakabuditsa 2 lines pandatesta futi kechi2 pakabuditsa 1 line pandatesta futi kechi2 pakabuditsa 1 line. So by the time One day. ndakazvitesta nhasi pandazvitesta futi samangwana acho I think ndakaita 2 days ndichizvitesta ndibva Wakamiskera here. handizive kuzi nhasi anamboita pamwiri zvepambiri ndakazoziya ndikati ndabva kumuonesa vati hana vandazoenda kwasisezvebva vati kansela kati achingozvitambire kuti mukadzi ndewani ndiwenyu zvinowanikwa vandangozvitambira semunhu anga andikanselawo. Uchiprofita wainotsvakei zvingasvika nemurume ndeinoshandira uyezve chatachida kuti zive sedare chii chakaita kuti unyepere asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditraste nobody. ndakamhangarirawo munyaradzi akatorawo mwana vakanogara naye kwemwedzi mitatu. Chine mwedzi mitatu akazodzisa mwana akati kuti mwana amborayirwa kwe3 days. Zvino vakatora mazuva matatu akapfuura akadarika akaita masvono matatu mwedzi asati adzoka. Anonzi Karen Muzadzi. Izvi zvakaitika pane mwedzi mitatu mwedzi 4 vakagara kwemwedzi mitatu. Aitiwo mwana akaita zvechipostori zvatisingawirirani nazvo. Omwe ndiri panapa. Mwana wacho aripo panapa here Karen? Ari pano. Ari kuti tipo ruzivo rwako maererano nenyaya yerudare chii chakaitika? chakaitika ndechekuti pandakatangogara munyaradzi ndasinganzwi zvakanaka so ndakaenda kunoshandirwa ndakanzi nditore ivhu repamba pandinogara ndairwadziwa nemudumbu. Pane mwedzi mitatu. Wakatizira here? Wakaroorwa here? Ndakatizira. Une family? Handina. Chii chakaita kuti utizire? Chairo nditizire ndechekuti taive tawirirana munyaradzi kuzi pane saka wati wakazonoshandirwa zvakafamba sei? Pandakaenda unoshandirwa vakanditi uya nevhu repamba paunogara. Vakanditi uya nevhu repamba paunogara nekuti hausikuwirirana nepamba pauri. Vakanditi uya nevhu iroro ndikuisire munamato yokuti unogeza nekunwa. Mapostori kupiko? Mapostori Joan Masoro. Ndokwaunopinda here? Ndokwandaimbopinda asina wangu neushandirwa. Wakamboshandirwa here before? Yes, ndaishandirwa. Pawakaenda mawirirana here namunyaradzi? Taive tisina kuwirirana nekuda kwekuti tasingataudzana. Chii chaita musataudzana? Handizoziva iye kuzi aingogara akanyarara asingatauri. Chada kubva kuna munyaradzi tipo ruzivo rwako maererano nemhosva yarupomera. Pamusoro
tichitanga kuya kwaita Karen akati iye ane pamuviri ndokutambirana kwatakaita. Akati chi? Ane Taura pa- zvinonzwika? Akati iye ane pamuviri ndokutambirana kwatakaita ndokuwirana kwatandakaita. Okay. Pasina kutora nguva wiki iroro auya ndobva ndamuti chiwo pregnant test tione tese kuti ndo zviripo. Hanzi alright mira ndoende panze ndikudzoka. Ndobvaenda panze ndobva adzoka. Ndakati chitest akationa hanzi ndiri kuperiod. Ndakati ko uri kuperiod? Hawo. Hanzi ndiri kuperiod. Hanzi amira nditaure chokwadi, I'm not pregnant. Saka ndasina kubvunza wanga uchazozvitaura rini. Ndobva takatanga kukonana manje. Ndakati ona mwangu since we wakauya uchiti une pamuviri hauna pamuviri ndakuno kudzosera kumba panoti ndirambe ndinewe nguva ichiripo. Abva aramba ndati ini ndikuya ndikudzosera mane ndakuenda kwasisi wako ndonowataura kuti ndo zviripo. Ndaona usina pamuviri wakaninyepera kuti nepamuviri. Ndobva ndabuda ndaenda ndobva asara achiudza. Iwe waida pamuviri here kana kuti waida munhu wacho? Ndaida munhu wacho but ndina kuti anga andinyepera manje Okay. kuti ndine pamuviri. Ofichi mazuva ese anga achingozvitesta ega asingandita se asinganditaurira kuti ndazotesta ndadai aingozvitira zvake ega. Saka ndakazoenda kwasisi wacho ndakazondiudza kuti musikana anga achizvitesta bcause ndakazoona meseji. Makagara mese nguva yakareba sei? Pakauya ipapo takaita nearly 2 months. Nearly 2 months. Usingazivi zvokuti haana pamuviri? Zvepamuviri ndakazozviziva ndikati ndabva kumuonesa vhati haana vandazoenda kwasisi wacho sezvo zvebva vatikansela akati achingozvitambire kuti mukadzi ndewani ndiwenyu zvinowanikwa vandangozvitambira semunhu anga andikanselawo ndobva ndadzoka kumba ndatanga kuwirirana Nomwe mudzimai? handini ndobva ndatanga kuwirirana. Tawirirana kudaro ndobva ndati rimwe zuva makuseni ndobva ndangoona pahodhopo yedu pakaiswa mvura. Ndati ko mvura iyi yabva kupi? Hanzi maybe ndindasplasha maoko nezuro nechikoropa. Ndati no it's okay. Pandangobuda ndine kafilingi kuti pane zvikuita zvikuitika mwangu because ndoziva matauriro anoita. Ndobva ndabuda apa ndaenda. Unoenda kuchechi? Ndaimboenda. Ndakazoenda. Unopinda dzepostori idzo? Handipinde dzepostori ndongoenda pano neapo. But yandopinda ni FM. Une makore mangani? Ndine 30. Ko musikana? Musikana ane 19 kana kuti 20 asi kukanganisa. 22. Vadari kana zvamuda kunzwisisa. Saka Taurawo. mushure mekudaro ndakazobva usiku basa. Musikana aingonzwa nemuzukuru wangu kuti agogo vari kungobuda achitaura kuenda kwamainini wavo asi kuzoti vanenge vachinoitei. Saka ndaituka kazhinji kuma4-5 ndaingoona kusvika asipo achinzi aenda kwamainini wacho ndoti azvandanoda todzokera. Dzimwe zuva aigona kubuda achiti ndiri kunoruka ndine customer iri kunoruka but ndofunga akangoya nemari ka1 chete taura vasi $8. Pamwe pese paiti ndiri kunoruka ndaimbomubvunza kuti mari here kana kuti chii. Ndaingoti munhu akuzviitira chi basa rake. Ndobva buda mumwe musi makuseni hanzi ndiri kuenda ndine customer makuseni handa unoita se handa unoruka isati yaenda kubasa. Handi ndikati no it's fine hapana chakaipa. Ndobva pfeka long dress rake rasvika umo net-shirt name chaakavhatura mudhuvha aisa muhapwa. Handira kumubvunza ndati ndichazozvibvunza manhero achase adzoka. Kudzoka kwakaita ipapo ndikati mumwe wangu achandiudzawo zvaswera achiti haana chakataura ndiri pafoni pangu iye ari pafoni pake mumwe nemumwe atoti nyaya dzake. Makuseni ndabuda vandaenda kubasa. Ndadzoka ndakuti pamwe munhu achaita se achataura nyaya yake. Ndasvika munhu asipo pamba abuda futi. Ndadzokera kushowground. Ndasvika kushowground ndati ndakanganwa achipfeka dzimwe bhutsu ndada kuchinja bhutsu ndozvandandafambira. Zvakanaka. Uyo musikana mawirirana kuti atizire. Mati Makaita sei? Mawirirana kuti akutizire. Makugara mese. Pane here chawakaitawo kuvabereki vacho? ndakaendesa tsvakira ikuma. Wakaendesa kutsvakira ikuma. Wiki racho ndoti akazoita zvaakazoita ndizobatana. Baba vari pano here? Mari Baba vako vari pano? baba vapo Janari vari kumhuri kwenyu. kunamukombo. Okay. Munoiziva here nyaya? Nyaya takatongoinzwa ichitaurika matauririro airi kuita.
asi sekuziva kwenyu dambudziko rakatika mukati memba yavo akakuturira here samkombo kuti tine dambudziko rakati namainini wenyu? Ya, inini handiri kure nguva iyo asi akazomutaurira. Handizoziva hangu kuti zvakanyatsofamba sei, anogona kutsanangura fedha kana achikomba. Kana achida kuziva kuti iwe samkombo akakuturira here kuti ndine dambudziko rakati, iwe ndiwe mukuru anotaurira akaita saka ndaifungidza kuti pamwe iye anogona kuti asi semataurira akakuita aedza here kuzviburitsa pachena zvaakataura? Ya, mataurira akaita iye anoti hamhino zvaakaonawo zvisina kumugutsa pakuvakazoita. Iwe musikana kukaren uchiprofita wainotsvakei zvingazikanwe murume ndeinoshandira uyezve chatachida kuti tizive sedare chii chakaita kuti uyepere munhu tune pamiri? Pane chikonzerere waitaurambwa here? Chii chakaita kuti uti ndakutizira because zvepamiri chii chakaitika kuti ndimuudza kuti ndine pamuviri taiwe tambobata tese, so ndakabva ndajamba kuteera ndibva ndatenga pregnant test, mana test vakabuda 2 lines, bva ndaenda unomurakidza wabuda chii? vakabudisa 2 lines kuratidza kuti ndine pamuviri, ndibva ndaenda unomurakidza akaiona 2 lines ndakamupa pregnant test yacho akaiona yanga ine 2 lines. Okay, zvinoreve 2 lines zvinorotane pamuviri saka ndakazotsvaka kuti yave testari teste ndinayo kuzvikunzwa nemuromo pausichi yake tikati tese ndopita kumberi. ndanomurakidza ndibva adupa akabva andiudza kuti chimbomira uri kumba, chimbonogara kumba kwemazuva, bva ndaita semutambo wakaita. Papera nguva I think pakaita tinenge 1 week ndiri kumba, ndibva azondiudza kuti ndazofunga kuti uite se uye kumba kupera kwaApril, uye kumba. April apera ndibva pakwana futi dzinenge amai vangu avapo asi ndina amai ndibva tete avapo uya varipo mbuya uripo unodzidzira renyaya dzevana muzukuru akabata pamiri enda mberi. Zvadaro ndibva andiudza munyaradzi kuti uya kumba, peka mabhegi ako uye kumba, bva ndaita semutambo wakaita. Ndibva ndatora mabhegi ndibva ndanosiya kumba kwamainini vavo namunyaradzi, ndibva ndasangana mushogorodi, ndibva taenda kumba ndokutanga kugara kwandakaita namunyaradzi. Saka iwe chaunofungira kuti munyaradzi akazokutidzokera kumba inyaya yekuti papasipo pamiri? Isiriyo nyaya yakandidzosera kumba. Nyaya yakandidzosera kumba ndeye ivhu randakatora pamba pavo. Ndeyekuti chii? Ndire ivhu randakatora pamba pavo ndichienda kunoshandira. Asi iwewe wakaregerere kuti umutsanangurire zvawaifambira. Zvakakosha kuti mumwe wako uri kugara naye azive kana une dambudziko rauri kuda kuti ubatsirwa, ubve pamushaka baba wachiziva kuti uri kuenda kwakati. Mazuva ano kune maprofita anoshina ekuti unoenda ikoko waudana nemuprofita, murume azozvinzwisisa. Chakaitawo kuti iwewe ubve pamushaka wotora futi nevhu racho usina kutaura murume kuti ndiri dambudziko rakati. Dambudziko uyezve zvakanaka kuti ungotaurira dare kuti dambudziko rakaita kuti iwe mwana mudiki akadai usungo uchienda kumaprofita uri wega ranga riri dambudziko rei? Ranga riri dambudziko remudumbu. Alright, gogo munoriziva riri dambudziko iri? Okay, mukampa zano rekuti chisambuya. Iwe wakamboenda kuchipatara here? Kuchipatara ndakaenda. Kuchipatara chipi? Ndakaenda pahospital yepashowground. Ndakaenda pachipatara paclinic. Pachinamora clinic? Yes. Vakanondinyorera mushonga, but by that time ndaisina mari yekutenga mushonga wacho. Wakamutaurira? Awati asati akugara tese matese acho waenda. Asi wanga uri pamiri? Ndandisati. Okay. Alright. Idambudziko rei rakakusumudza iwewe kuti uende kumaprofita?
uchigara nemurume idambudziko rekuti mainye yakundirwadza every time zvekuti sometimes ndasingakwanisi kana iwe mudzimai wako aikomblena nenyaya yemudumbu ko chikonzero chie chekuti iwe uri kugara nemurume wako mumba wotadza kuziva kuti iwe uri kunzwa mudumbu zvakanyanya chinokusumudza iwewe semudzimai kuti ubude wega mumba woenda unozvirapisa murume asikazivi dambudziko ranga riripo nderekuti munyaradzi aive nemamutu ekuti semwe nguva idzoka basa anongonditi ndepi onyarara oenda pafoni yake dzimwe nguva anga asingatomboye kumba kwacho asi ndo zvikaita kuti utadze kutaura nyangwe munhu ane mudhu wotadza mutaura kuti shamwari mudhu uri pamudhu apo asi mudumbu mangu muri kuita sei muri kurwadza zvakanyanya amwe munyaradzi akaita mamudzu munhu wekuti wakataura naye I don't think kuti anonzwisisa pane here zvawakambotaura naye akasanzwisisa zvisiri zvepamiri zvisiri zvekurwara nemudumbu ya zviripo anotaura zvepanguva iyoyo but haazoiti action yekuti izvo zvacho zviitike ndezvipi zvakataura zvasinoita izvi zvakafanira kuti pane pandakamborwara tirumba kwandakarwara neflu yange iri serious iye hazvitozviona ndiripa kuti ndiri kurwara neflu sometimes aindisiya ndakarara but haana kana action yaakamboita asi achinyatsoonao ndine flu saka uri kuti munyaradzi haana hanya newe haana hanya neutano hwako izvozvo right pawakaenda kumaprofita wakabatsirwa here pandikaenda kumaprofita pekutanga ndakanovaona ndopavandudza kuti ndive nevhu pandikazodzokera kechipiri ndakanovashaya kuzi madzimai acho vanga vanzivaenda kumusangano wakaita uri pamiri ndandisipo pandandisisiri pamiri ko pamiri pakabva sei pamiri kana paparipo kana chiri chokwadi chekuti test yamakaita ndeyako zvakaitirwa zvekuti pandakatesta kekutanga kakandibudisa 2 lines pandazozvitesta kechitu semutauro wangati after how long after I think papatokwana mwedzi ndipanazozvitesta futi ndakatenga maplagment test 3 pandazvitesta kekutanga pakabudisa 2 lines pandatesta futi kechitu pakabudisa 1 line pandatesta futi kechitu pakabudisa 1 line so by the time one day ndakazvitesta nhasi vandazvitesta futi samangwana acho I think ndakaita 2 days ndichizvitesta ndibva wakamiskera here handizive kuzi nhasi andamboita pamwiri murume wako ari kuzviziva rezvese zviri kuitika watenga mapregnant test ako ari 2 3 uri kuzvitesta wega murume ari kuziva zviri kuitika aiva asingazviziva right dad munarugara nemudzimai wako pane nyaya yakadzimba zikanwa nemurume kuti zvakamira so sevanhu varugara vese ipapo munopaona sei sedada ona kuti mudzimai anenge kuti munhu ari pedyo pedyo paukama murume wake pane vanhu vamwe vese zvavo iye munhu anofanira kuziva chinhu chinonetsa asi aikutyisa kutaura naye toti aityisa but pane vanhu kuti anditi uyo kana nanamai vako nanarivese munyaradzi ane hanzvadzi nanatete ndizvo vese vavo pane vavakamboudza ndakambotaura nanatete vacho vari kusouth africa right vaudza atete kavaifanirwa kuti vaudze munyaradzi kuti munyaradzi mudzimai ari kuti zvakati ndova ndaisazozive papa kuti vaizotaura ndasingazozive papa kuti vaizotaura naye rekuti tatiri kuri navo noti ivi maifanirwa vavesa kuchaunani noti uyu muri kuti ari kutyisa kutaurira handiti asi maifanirwa kunoudza kana kuti atete kana mbuya uyu kuti inini ndiri kurwara mune zvakati asi ndiri kuudza murume wangu haasi kupindura kupindura vaivataurira but handizive kuti ivo vaizokwanisa nechimwe chituti asi pavakatora munoziva kuri kuenda kuchipatara kunenge kuri nani pane kuti uende kuzviprofita vanhu vomusha vasingazi hati murikuona pavakanoudzwa kunzi munokora ivhara unopati kudii kana dai kuti mumushamei infact ivhu raida kushandiswei rakashandiswei ndi wakaenda naro ndinenda unorishandisirawo vaida unorimaitira kuti ndimwe nekugeza saka rakashanda zvawakaita harina kuzoshanda kuzi madzimai acho havana kuzobatika ndopavakazova zvozvona naiwe munyaradzi
mangamani nguva yakadii asati atizira muchidanana? Tantani zvekuklika uma 4 years. 4 years. But anga asinganyanyi kugara kunosteka ngekuti South Africa dzimwe nguva asinganyanyi kuonana stake. Asitanga kutonyatsoonana this year. Anga ari South Africa? Kazhinji kacho saka asikanyanyi kuonana stake. Okay, zvakanaka. Ni makore mangani muchidanana nemusikana? 4 years. 4 years. Okay. Iwe uri kuno? Iye ari South Africa? Asi aiuya hake? Okay. Aidzidza South Africa, aigara South Africa? Aigara ingoita zvivhizita chienda chidzoka. Alright, zvakanaka. Mangari ndiwe baba wemusikana here? Ndiwe baba wemusikana? Amai vari kupi? Amai vari kuSouth Africa. Vari South Africa. Okay. Mwana anogara nagogo. Mwana anga achigara nagogo ari pano. Okay. Yanga anochengeti. Alright. Zvakanaka. Tichakumbira munyori ataure mutongo wabuda dare muno. Pamusoro imamo, dare rasvika pakupa mutongo wekuti munyaradzi manjoro ripa damage mombe 2 kana kuti $600 kuna Tinashe Muzadzi by 30 October 2024. It's on your